Holy Bible. Then I also give a chance to those who don't have their Bibles. You can open up your gadgets. And I'm reading from this Holy Bible from the book of Acts. Acts chapter 3. Acts chapter 3. Verse 1 to 8. Verse 1. Amen. Now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the 9th hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple. Who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, "Look on us." Zvino Petro na Johani vakakwira kutembere nenguva yekunyengetera yepfumbamwe. Zvino mumwe murume waikamhina kubva padumbu ramai vake wakanga achitakurwa vaimuisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetemberi wainzi wakanaka kuti akumbire zvipo kuna vaipinda mutemberi. Iye wakati achiona Petro na Johani voda kupinda mutemberi akakumbira kuti apiwe chipo. Zvino Petro akamutarisisa na Johaniwo akati, "Titarire." And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Then Peter said, "Silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." Akavatarira achiti, "Ndichapiwa chinhu navo." Asi Petro akati, "Silivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Nezita raJesu weNazareta chifamba." And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. And he, leaping up, stood and walked, and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. Akamubata ruoko rworudyi akamusimudza pakarepo tsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvakasimba. Akavhazuka akamira ndokufamba ndokupinda nawo mutemberi, akafamba achipembera achirumbidza Mwari. Chapter 4, verse 22. Chapter 4, verse 22. For the man was above 40 years old, on whom this miracle of healing was shown. And being let go, they went to their own company and reported all that the chief priests and elders had said unto them. Nokuti munhu wakanga aitirwa chiratidzo icho wakanga ana makore ana makumi mana ane miraudzo. Vakati varegedzwa vakaenda kunowo kwavo vakandovaudza zvose zvavakanga vaudzwa navaprista vakuru navakuru. Ivo vakati vachinzwa vakadana kuna Mwari nomwoyo mumwe vachiti, "Tenzi, ndimi makaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo. Makareva nomweya mutsvene nomuromo wababa wedu Dhavhidhi muranda wenyu, muchiti, vahedheni vakaitireko hasha navanhu vakafungireko zvisina maturo." Amen. Amen. That's where we wanted. I'll finish verse 24 and 25. And when they heard that,
they lifted up their voice to God with one accord. Amen. And said, Lord, thou art God, which hast made heaven and earth, and the sea and all that in them is, who by the mouth of thy servant David hast said, why did the heathens rage, and the people imagine vain things? Shall we pray? Gracious Heavenly Father, Lord God, we commit thy word, thyself, which we have read. Father, we pray, may you speak to us, O God. Father, I pray mostly, may you remove me before thy people, O God. May you come, O God, and minister to thy people. Father, I pray, believing in the wonderful name of the Lord Jesus Christ. Amen. We may be seated. Amen. Amen. It has never been God's desire to have his people in a lockdown situation. Amen. My brother was talking about lockdown when we were there. Amen. And God never wanted that. But the man we have been reading about, he was in a lockdown situation. He had to be carried. Amen. Financially, he was in a lockdown. He had to beg. Amen. I'm talking about lockdown. I'm preaching about lockdown tonight. But that was never God's desire for you to be in that lockdown situation. Amen. When God created man, he gave him power over everything. Amen. Genesis 1 verse 26. Amen. Let us create man in our image and our likeness. Amen. You are seated there in God's image and likeness. And the scripture goes forth saying, and he gave them dominion over everything, over the birds that flies in the sky, over the fishes of the sea, and every creeping thing upon the earth. Man was given power. There was no lockdown, but man was free. He had amandla. He had power. We have power, saints. Amen. God gave us power. He gave us mighty power. Amen. Amen. That's what God gave us. That's what God made us. He wanted men. He wanted men to replenish the earth and subdue it. God wanted men to live eternally. Amen. It was not God's plan for one to die. And God's children does not die. We sleep. Amen. So if you decide to die, therefore you are not in God's economy. Because in God's economy there are no dead bodies. Amen. And it always has been the devil's desire, amen, to take away
every bit of comfort that God had given to men. zvinoitira zvakanaka vanhu zvavakapuwa naMwari. Amen. God wanted to snatch that from men. The devil wanted to snatch that from men. Satani aida kutora kubvuta izvozvo kubva He kuvanhu. knew that once he shifts men from God's law, Aiziva kuti akabvisa bedzi vanhu kubva pamurayiro waMwari, it won't be well with him. hazvizovaitira zvakanaka. It will break the relationship with God. Pwanya nokuputsa ukama hwavo naMwari. Amen. But we thank God. Asi tinotenda Mwari, He gave us power. wakatipa simba Amen. To usurp authority. kuti tive nesimba, tiratidze Even simba over the demons. pamusoro pemweya yakaipa, Even over the devil himself. pamusoro pasatani, Even over sickness. pamusoro pehosha. You have power. Une simba. Amen. Amen. There is no need for you to be in a lockdown. Hazvina kufanira kuti ugare wakasungwa. Amen. Amen. God. Mwari Amen. He wants men anoda kuti vanhu to benefit from him. kuti vawane kubva kwaari. Now sickness does not come from God. Urwere haubve kuna Mwari. All sorrows does not come from God. Madambudziko ose haabve kuna Mwari. But joy, Asi mufaro, peace, rugare and happiness. nemufaro Amen. Amen. That's what comes from God. ndo zvinobva kuna Mwari And eternal life. neupenyu husingaperi. Now if I see you sorrowing while you are seated there, Zvino ndikaona makasuruwara makagarapo, amen, I won't be happy. handizofara Because you'll be proving to me nokuti munenge muchindionesa you are not part and parcel of this gathering. kuti hamusi chikamu chekuungana kuno. You are here Muri pano to prove yourself. kuti muzviratidze, Amen. That you are a child of kuti God. muri vana vaMwari, You are a daughter of God. mwanasikana waMwari. Amen. Amen. The devil may tell you that you are sick. Wakari pano kuna kuudza kuti uri kurwara. Let me tell you, Rega ndikuudze, you are not sick. hausi kurwara. I am the Lord Ndini Ishe that healeth all thy diseases. ndinokupodza kubva kuurwere hwose. Amen. Then you are not sick. Saka hausi kurwara. Tell the devil that it's you who is sick. Udza wakaipa kuti iwe ndiwe uri kurwara. It's you who is feeling pain. Iwe uri kurwadziwa. Amen. Yes, just say that with faith. Chingozvitereva nekutenda. Amen. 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 At one time, the Lord Jesus Christ said to one we had been sleeping for 38 years. Pane imwe nguva Jesu Kristu wakataura kuna iye wakanga ari paurwere kwemakore 38. He has been in the lockdown for 38 Anga years. akasungwa kwemakore 38. Amen. Then the Lord Jesus Christ says, how come you are sleeping here? Jesu Kristu akamati koyo unobatei pano. And he said, I have no one. Akati handina munhu. There are no preachers Hapana vaparidzi to push me in the pool. vanondisanzira kuti ndipinde mudziwa umu. We are here to push you in the pool. Tiripo kuti tikusaidzire kuti upinde mudziwa umu. Amen. Then he said, but do you want? Akati, Do you want to be whole? saka iwe unoda here kupodzwa? Amen. Amen. I'm asking you, do you want to be whole? Bvunzai, unoda here kupodzwa? All those who are feeling sickly, Vese do you want to be whole? unoda kupodzwa here? Amen. Take up your bed Torai nhoo yenyu and go. mufambe. Amen. Thank you, Lord. Unlocking the lockdown. Tiri kusunga usungwa. Unlocking the lockdown. Tiri kusunungura kusungwa. Amen. Amen. That's what the word of God has brought us. Ndo zvatadikirwa neshoko raMwari. That's what the message of the hour is all Ndo about. zviri shoko renguva kwatiri. Amen. We were hell-bound, Tanga tichienda kugehena, but the message of the hour asi shoko renguva it came to unlock us, rakauya rikatisunungura to give us faith, kuti zvitipe kutenda, to show us the way of life. kuratidza nzira yeupenyu. Amen. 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 To show us how to live, Ichitiradza kuti tinofanira kurarama sei, to show us how to dress. ichiratidza kuti tinofanira kupfeka sei.
Don't go and buy torn trousers. Musanotenga matrauza akabvaruka. Amen. It's the spirit of poverty. Mweya hurombo. It's the spirit of legion. Mweya wa legion. You go in the shop and say, I want varu. Kupinda mshop wati ndoda mabvaru. You want tattered clothes. Unoda hembe dzakabvaruka. I mean, that's not for brothers. Azvisi zvemabrada. Amen. Yes, Lord. But the message of the hour, Asi shoko renguva. it came to conscientize us. Rakauya kutiyeuchidzira. Amen. To show us, Kutiratidza. to make us aware Kuti tizive. that we came from God Kuti takabva kuna Mwari. and we are going back to God. Kudzokera kuna Mwari. But you don't go up haphazardly. Asi hatingofambi chero zvatada. There is a way of going Pane there. nzira yatinoenda nayo ikoko. Amen. Amen. There is a way of Pane going there. nzira yekuenda nayo ikoko. You don't go there locked. Uende ikoko wakasungwa. Amen. You go there a free man, Unoenda kwauri munhu akasununguka. a free daughter of God, Mwanasikana waMwari a akasunungurwa. free son of God. Mwanakomana waMwari wakasunungurwa. Amen. I like that. Thank you, Jesus. Amen. Hey. This man had the gate beautiful. Saka murume uyu pasuwa iri ranonzi He had rakanaka. been in the lockdown for 40 years. Akasungwa kwemakore 40. Amen. Amen. 40 is a number of judgment. 40 ichiverengo chekutongwa. Amen. But when the 40th year clocked, Apo gore rechi40 rakazara. here comes Peter and John. Pakasvikapo Peter naJohani. Amen. His lockdown was judged. Saka kusungwa kwake kwakabva kwatongwa. He had to be freed. Aifanira zvino kuti asunungurwe. Amen. Amen. When you heard about the message of the hour, Wakanzwa zveshoko renguva. when you heard about the prophet, Wakanzwa nezvemuprofita. when you heard about Elijah, Wakanzwa nezvaEriya. amen. Amen. Your lockdown was broke. Usungwa hwako hwakabva wabviswa. You took heed. Wakateerera. Peter and John said, look unto Peter us. naJohani vakati titarire. Amen. Amen. Look unto us. Titarire. You cannot ask from your father something. You say, may I have this? Haukwanisi Looking at the opposite direction. kukumbira baba wako kuti ndipewo icho iwe wakatarisa rimwe divi. They wanted this man to look at them. Vaida kuti murume uyu avatarire. That's why I want you to look at the pulpit, Ndosaka ndichida kuti mutarise kupulpetu. not at your phones, Kwete pamafoni enyu. not outside there. Kwete kunze uko. For you to concentrate, Kuti for munyatsoteerera. you to hear well, Kuti munyatsonzwa zvakanaka. whether in class, Kana muchikoro. whether in court, Kana kumakoti. you face the one who is speaking to Unotarisana you iyeye ari kutaura newe. in order to hear well, Kuti unyatsonzwa in zvakanaka. order to concentrate. Unyatsonzwisisa. Amen. Amen. In the army there, Kana kuri kuchiuto. or in the police force, Kana kumapurisa. you look at the instructor Kutarisa to kumudzidzisi. copy what he is leading you into. Kuratidza kuti uite. Amen. Amen. The instructor, he leads by example. Mudzidzisi anotokudzidzisa achiita. Preachers, they lead by example. Vadzidzisi Look vanotungamira at them. vachiita zvinodiwa saka vatarirei. They said, look at us. Vakati tarisai kwatiri. Amen. It's good to look at your pastor. Zvakanaka kutarira kumufudzi wako. It's good to look at the word of God Zvakanaka kutarira kushoko raMwari. for you to benefit, Kuti ubatsirike. for it to work for you. Kuti rikuitire zvakanaka. Look at the word of God. Tarisa kushoko raMwari. Read the word of God. Verengai shoko raMwari. Amen. Read the word of God when you are at home, Verengai shoko raMwari kana muri kumba. for you to benefit from the word. Kuti shoko iri rikubatsirei. Look at the word. Tarirai kushoko. Look at the spoken word. Tarirai kumaspoken word. Read them. Averengei. Amen.
Brothers and sisters, amani hanzvadzi, amen. We don't want to be put in a lockdown by the devil. hatidi kusungwa nevakaipa. The message of the hour is being put in a lockdown right now. Shoko renguva riri kusungwa panguva ino. The devil is not a fool. Vakaipa harisi benzi. Amen. That's the reason if you go into some message churches, you see now dancers there. Saka ukaenda ndosaka uchiti ukaenda kudzimwe churches dzeshoko renguva unoona vanotamba zvinyawo ikoko. You see the dreads look, you see. Unoona vakaita madreads avo. Amen. They are locked. Vakasungwa. They are turning to the world. Vari kuteverera nyika. Amen. We don't want to be locked. Hatidi kusungwa. We want to be free. Toda kuva We vakasununguka. want to have a free spirit. Toda kuva nemweya wakasununguka. Amen. The Lord Jesus Christ told them to go in the upper room. Jesu Kristu akavaudza akavarayira kuti vaende pamba yepamusoro To sit together vagare pamwe chete so that they may understand each other. kuti vasvike pakunzwisisana So that they may be able to accept one kuti another. vakwanise kugamuchirana. Amen. Amen. So that they may be able to respect one Kuti another. vakwanise kuremekedzana. So that they may not be gossipy. Kuti pasavapo nemakuhwa. You cannot gossip the one who is sitting with you. Haukwanisi kunyeya munhu akagara padivi newe. Amen. The Holy Ghost won't come. Mweya mutsvene So they were seated together. vakanga vakagara pamwe chete. They could not gossip. Havaikwanisa Even kuita if they makuhwa. wanted, Kunyange dai vaida havo. they could not do it. Zvanga zvisingagoni. The environment was not for that. Chimiro chacho changa chisingatendere izvozvo. Amen. So if you stay in the word, Saka ukagara mushoko it does not allow you to gossip. harikutendere kuita makuhwa. It won't allow you to lust. Harikutendere kuchiva. It won't allow you to backslide. Harikutendere kudzokera shure. It will encourage you to pay your tithes. Rinokukurudzira kuti upe zvegumi zvako. Money. Mari. Money. Mari. Amen. Amen. Most people, they don't pay tithes. Vanhu vazhinji havape zvegumi. They give that which they are able. Vanongopa zvavanokwanisa. Amen. Amen. What they are able. Zvavanongokwanisa. You see, that's not tithes. Hachisi chegumi. You have brought in something, maybe it's offering. Wauyawo neufari. Tithes is a 10 Chegumi. of what Chikamu chimwe you kubva get. mugumi pane zvose zvaunowana. That's time. Ndo chegumi. That's right. Thank you, Pastor. Ndotenda futi. That was my chance. Ndo gwara randandinaro. Christians, Makristu amen. If you don't pay tithes, kana mukasapa zvegumi, the Holy Ghost won't stay. mweya mutsvene haugari. Even if you heard him, Kana kunyange ukanzwa kubva kwaari, if he was there, dai aripo, he will fly away. anobva aenda. Christians pay tithes. Makristu vanopa zvegumi. They pay their tithes. Vanopa zvegumi zvavo. Amen. They also put in offering Uye vanouya nezvipo because it is scriptural. nokuti ndo zviri magwaro. Amen. Amen. But if you want to be in a lockdown, Asi kana uchida kuzviisa pakusungwa, abstain yourself from doing those things. regedzai kuita zvinhu izvozvo. Then you will find yourself in a lockdown. Uchazozviwana vava mumusungo. Amen. The prophet was told that watch out for money Muprofita akaudzwa akati chenjera nyaya dzemari and women, nemadzimai then pride. nekuzvikudza That's popularity. ndo kuzvisimudza. If you don't pay your tithes, Kana ukasapa zvegumi zvako, women will draw closer. madzimai vanoswedera kwauri. Why? Ndei mhaka yei? Because you still have your money. Nekuti And God's money. une mari yaMwari. Amen. Amen. So women will come. Saka madzimai anouya
Because you are already fallen. nokuti wawanechekare. So they will come to help you fall. Saka vanozoya kuzobatsirana newe kuti ubva uwe. Amen. You see, if someone says, brother, what do you know? We don't see you much at the church. Vamwe akati mama zona Brother, chakonai you know, kuchechi. I'm busy. Amoti ndakabatikana. Amen. There is no remorse in you. Hapana kupfuma mauri. You see, that's pride. Ndokuzvikudza. You are in a lockdown. Wakasungwa. But this evening, Asi manheru ano. I'm unlocking the lockdown. Ndiri kusunungura usungwa hwose. Amen. Amen. I want to read from this book, the restoration of the bride tree. Ndoda kuverenga mubhuku ikudzorerwa kwomuti wemwenga. If you can allow me by listening, Kana mukanditenderawo mukandipa kuteerera kwenyu. amen, I will read Ndichaverenga. and try to elaborate. Ndozoedza kutsanangura. Enforce. Simbisa. Enforce. Manikidzira. Then we have the privilege to enforce. Tine mukana wekusimbidzira. Upon Satan, Pamusoro powakaipa. the claims that God gives us. Zvose wimbiso dzatakapuhwa naMwari. Amen. The prophet is saying we have a privilege to enforce. Muprofita ari kuti tinotenderwa kutora nesimba. Amen. To enforce Satan. Kusimbidzira kana kutorera Satani nesimba. Amen. The claims that God gave us. Izvozvo zvatakapuhwa naMwari. The good health that God gave us. Utano hwakanaka hwatakapuhwa naMwari. But the devil wants to lock us. Asi wakaipa unoda kutisunga. But we have to enforce. Asi tinofana kubvuta. We have to use faith. Tinofana kushandisa kutenda. We have to believe what the word says. Tinofana kutenda zvinorehwa neshoko. When we are sick, Kana tichirwara. what does the word of God Shoko say? raMwari rinoti kudii? For God has a law, Mwari une murayiro. and his word is a law. Uye shoko rake murayiro. God in this way Mwari mushoko rake made certain claims to the church. pane vimbiso dzaakapa kukereke. Amen. Amen. God made certain claims to the Pane church. vimbiso dzaakapa kukereke. Amen. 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 That's for you and me. Ndedzako neni. Amen. Therefore, Zvino we have a right to force these claims upon Satan. yekubvuta kodzero idzodzi kubva kuna Satani. Amen. Tell the devil, Udza wakaipa. I am a son of God. Ndiri mwanakomana waMwari. I have a right to good health. Ndine kodzero yekuwana utano hwakanaka. I have a right Ndine kodzero to have what I desire as long it is good. wane zvandinoda chero zvinoti zvakanaka. I have a right to marry. Ndine kodzero yekuwana. I have a right to be married. Ndine kodzero yekuwanikwa. I have a right to receive the Holy Ghost. Ndine kodzero yekuwana mweya mutsvene. But it is the devil's duty Asi basa rowakaipa to hinder you to receive that. kukudzivisa kuti ugamuchire izvozvo. Amen. Say, give it back. Taura kuti dzosera. And he has to do it Unofanira kuita izvozvo. by force and by order. Zvine simba asingadi achida. Don't say, oh devil, I'm sick. Leave me alone. I have Haikona a kuti message to deliver. Satani No. kurwara. Tell him. Siye, ndakadaro. Force him. Udze zvine Say, mutsindo. give it back. Womudza kuti dzosera. I have a right to live Ndine a health life. kurarama upenyu une I utano. have a right to be healed. Ndine mvumo yekupodzwa. I have a right to the Holy Spirit. Ndine mvumo yekugamuchira mweya mutsvene. I have a right to be called a son and daughter of God.
yekunzi mwanakomana kana mwanasikana wa Mwari. Amen. You have a right. Une kodzero. Force it. Zvitore. Take it by force. Utene chisimba. Don't stay in the lockdown. Haikona kuramba wakasungwa. Break the lockdown. Visa chisungo. There was a time we had a lockdown, the COVID lockdown here. Pane nguva patangatine lockdown ye COVID. Amen. Amen. Then I said, Satan, give it back. Tikati Satani tosera. Amen. We never missed the service. Atina kumboregedza kuenda kuservice. And I even claimed that in our church, Uye ndakanyatsozvitaura kunyange kuchechi kwedu. No one is going to die with COVID. Kuti hapana ari kuzofa neCOVID. And no one has died. Uye hapana angafa. If ever there is someone who is going to die before rapture, Kana pana achafa ora kubvuta kusati kwaitwa. it won't be COVID. Haazofi neCOVID. Because the Spirit of God Nokuti mweya waMwari pushed me to say that. wakandiudza kuti nditaure izvozvo. I told the devil, give it back. Ndakaudza Satani kuti zvidzosere. The death of COVID is for others out there. Kufa rufo rweCOVID ndezvevamwe kunze uko. It's not for the children of God. Hazvisi zvevana vaMwari. I enforced. Ndakazvitaura nesimba. Amen. You must enforce. Unofanira kutaura nesimba. Amen. Look at us. Tarisa kwatiri. Amen. Look at us. Tarisa kwatiri. Then you can benefit. Ndokuti ubatsirikane. Then that man, Zvino murume uyu he gave heed. akateerera. Then he looked at Peter and John. Akatarisa kuna Petro naJohani. And he was expecting to be handed over a Saka few coins. tarisira kuti achapiwawo mari. Amen. Then Peter said, Zvino Petro akati, silver and gold have I sirivheri none, nendarama hatina, but such as I have. asi chatinacho Amen. Which is more than money. chinopfuura mari. You won't come here to beg again. Hauzouyi pano kuzokumbira zvakare. You can go and work for yourself. Unokwanisa kutoenda ukanozvishandirawo. Amen. Then they lifted him up. Saka vakamusimudza. Amen. And then he heard his bones cracking. Saka akanzwa mapfupa ake akufamba. The joints, amen, strengthening. Mapfupa ake achisimbiswa. Amen. And he leapt. Saka akakwakuka. Amen. He rejoiced. Akatanga kufara. Some people, they have never said amen in the service. Vamwe vanhu havanamboti. Don't do that, brother. Kusadaro hama. It will kill your spiritual man. Zvinouraya munhu mukati. Leap up. Kwakuka. Rejoice. Fara. Praise God. Mwari ngaakudzwe. Amen. Amen. Then that man, Zvino murume uyu he rejoiced. akatanga kufara. Amen. At home, they thought they would come in the evening to come and take him back Saka home. vakumba yafunga kuti havachazoenda manheru kuzomutakura vamudzosere kumba. They saw a man coming. Vakaona munhu ari kuuya achifamba achimba esajeni through the Amen. The man was coming home on his own. Achifamba. Go home. Enda kumba. Go to heaven on your own. Enda kudenga uchifamba woga. Receive this message. Gamuchira shoko iri. It will help you. Zvinozokubatsira. The man was singing. Saka anga achimba zvino. The children said, Vana vakati handiye. who is this coming Ndiani home? ari kuuya? We are about to go and pack the old man. Tada kuenda kunotora muchembere. Then he was waving his Saka iye hands. anga achirumbidza Behold, achisimudza I maoko. live. Kuti ndinorarama. Amen. Amen. You live, my brother. Ndinorarama hama yangu. Amen. The devil does not own you. Hausi munhu wevakaipa. Amen. You are God's child. Uri mwana waMwari. Amen. I thank God. Ndinotenda Mwari. I thank God for you. Ndinotenda Mwari nokuda kwenyu. Because you have believed this message of Nokuti the hour. makatenda shoko renguva iyi. Amen. You have come to these meetings. Mauya kumisangano uno. You have broken down the locks of the devil. Mazikanya nokubvambura misungo yewakaipa. And I want to believe that
all through the meetings. Some lockdowns are going to be unlocked. Amen. As we go on. Amen. I'm almost through. Amen. But I want you to enforce. Amen. Don't feel for the devil. Push him. Rebuke him. Amen. But you know, enforcing is not for the weaklings. It's for those who can stand. But the problem, some of us Christians, we don't have vocabulary to pray. But when you're speaking other things, you can speak freely. Amen. You cannot even pray for 10 minutes. Your prayer is just programmed. But you can spend 1 hour on your WhatsApp. Chatting. Don't do that. Unlock that situation. Amen. You are children of God. Amen. In these services, we want to break through. Amen. Amen. God's word is a law. And God in this word, He made certain claims to the church. Amen. What are the certain claims that He made to the church? He said, receive ye the Holy Ghost. You must receive the Holy Ghost. Amen. That's the oil for your lamp. The Holy Ghost. Rapture is for the Holy Ghost filled people. Rapture is not for the intellectuals. It's not for the carnal people. But it is for those who are filled with the Spirit of God. And you don't have to go to the gym for you to receive the Holy Ghost. But you have to accept the word of God for you to receive the Holy Ghost. You have got to be prayed out. Amen. For you to receive the Holy Ghost. Amen. And another nugget for you to receive the Holy Ghost, you must be a repenting Christian. Amen. Amen. We are full of mistakes. My Bible tells me that all men are liars. One way or the other. Whether you don't want to lie, you end up promising and you're not fulfilling. So you have lied. So you must sometimes repent. Amen. That's the only way to receive the Holy Ghost. Accept the word of God. Pray. Repent. Come to service. Children of God. The Bible must be your friend. But message believers, they are now ashamed to carry the Bible. They are now ashamed. They buy those small Bibles, those small ones, they put in the back pocket. Some they have done away with the Bible. Their Bible is in this
Saka mabhaibheri awo There is Phone. there. mune Facebook And Instagram and The all Instagram, such zvese- things zvese there, zvipo, dead things in zvinhu there. zvakasvipa izvi. Then you contaminate the word of God Then with you that. And wosvibisa that's shoko your raMwari only Bible. izvozvo ndo bhaibheri And you ramupedza still want the arinaro. Holy Ghost. Asi apa You uchikuda call Mweya yourself Mutsvene, a son of God, wozvidedza kuti a brother, a mwanakomana sister, waMwari, ashamed of the word of God. uchinyara nokuda kweshoko There raMwari. must be a falling away first. Panofanira kuwapo nekuwa pekutanga. And that's a falling away. Saka ikoko ndokuwa. The falling away is not for the denomination and Kuwa the hakusi Pentecostal. kwamasangano nemaPentecostal. It's for us who feel we are standing. Tinofunga kuti takamira. The devil is penetrating. Wakaipa ari kupinda. Amen. You don't like that brother, you like that one and that one. Audi amai But this one you don't like it. iyo asi uyu haumude. How can you go to the same heaven? Saka tinoenda sei kudenga rimwe chete? We must accept each other. Tinofanira kugamuchirana. Amen. A light brown brother must accept a dark brown brother. Hama mutsvuku anofanira kufarirawo hama musvipa. A thin brother like me must accept a fat brother. You see, that's what it is in the place. Hama ine muviri mukuru inofanira kugamuchirawo mutete. Amen. We are children of God. Tiri vana vaMwari. Amen. How can we go? How can we rejoice in heaven together? Tingafara sei kudenga pamwe chete? Amen. Yet we cannot fellowship here. Isu tisingakwanisi kuyanana pano. That's not it. Hazvisiri izvo. Amen. We must believe the word of God. Tinofanira kutenda shoko We raMwari. must enjoy the word of Tinofanira God. kufarira shoko We raMwari. must rejoice Tinofanira kufara because the message of the hour, nokuti shoko renguva it came to set us free. rakauya kuzoti tive It vakasununguka. came to unlock us. Rakauya kuzotambura misungo. Amen. Amen. We are children of God. Tiri vana vaMwari. Amen. Amen. I want to read from St. John chapter 4, verses 16 and 18. Takaverenga pana John chapter 4 verse 16. Yes, 16 and 18, chapter 4. Verse 16 kusvika pavhesi ya18. Can read, brother. Tiverenge. Jesu akati kwaari, enda unodana murume wako ugouya pano. Mukadzi akapindura akati kwaari, handina murume. Jesu akati kwaari, wareva zvakanaka zvawati handino murume. Nokuti watova navarume 5, uyo waunaye zvino haazi murume wako, apo wareva zvokwadi. Let me read in English for the sake of our brother here. Amen. Jesus said unto her, Go call thy husband and come hither. And the woman answered and said, I have no husband. Jesus said unto her, Thou hast well said, I have no husband. For thou hast had 5 husbands, and he whom thou now hast is not thy husband. In that saidest thou right, truly. You see, this is the woman at the well. Amen. She was in her lockdown. She was called an ill-famed woman. Other ladies could not walk with her to the well. Because of her life. Her life was in a lockdown. But here comes the unlocker. He found the unlocker waiting for her. Amen. At first she thought, I have found a client. Amen.
I'm having another the sixth one. Saka ndakuzova newechitatu. Amen. Jesus Christ is our husband. Jesu Kristo murume wedu. Amen. And she received the real husband. Saka akazogamuchira murume wechokwadi. Amen. Then the Lord Jesus Christ said, you have said the truth. Saka Jesu Kristo akati vareva zvokwadi. All the years that you have spent makore ose awanga uchirarama in the denominations, uri mumasangano, in the Pentecostal, uri mumapentecoste. Amen. Amen. It was nothing. Zvanga zvisingareve chinhu. The spiritual time started to tick when you received Malachi 4. Zvimweya yakatanga kufamba pavakagamuchira Malachi 4. Amen. That's when God began to recognize you as his true child. Mwari paakatanga kukuziva semwana wake wezvokwadi. Way back there, kukure you were just God's creation. Wanga ungori chisikwa chamwari. But when you come in the faith, paunouya pawakauya kukutenda, you become the son and daughter of God. Unozova zvino mwana komana kana mwanasikana you became part and parcel of the bride. Unozova chikamu chemwenga. You are now in God's economy. Zvino muushe hwaMwari. Don't worry about the mistakes that you do. Chirega kukadzika pamusoro pezvawakakanganisa. You will always do them. Ucharamba uchikanganisa. The moment you want to say, no, I don't make mistakes, you are now starting to lie. Ukatanga kuti haine handikanganisi, wakutonyeba. When you do them, paunozviita, go to these men. Enda kuvarume varana vaMwari. Tell them, vaudze, I am in this lockdown. Ndakasungwa panyaya iyi. Amen. Amen. And then they will unlock that lockdown. Saka ivo vanozosunungura musungo iwoyo. You see, that's what we should do. Ndo zvatinofanira kuti tiite. Now in these meetings, saka mukuungana uku, unlock. Sunungura. Unlock yourself. Zvisunungure. Enforce the devil. Udza wakaipa nesimba. Amen. Tell him, muudze, I'm not your subject. handisi musungwa wako. I came from God. Ndakabva kuna Mwari. I will go back to God. Ndikudzoka kuna Mwari. I am a child of God. Ndiri mwana wamambo. Amen. You are children of God. Muri vana vaMwari. So I present back to our precious pastor, the children of God. Tiri kudzosera kumudzi wedu vana vaMwari. If we could stand up first. Ndaikwanisa tisimuke. Amen. A prayer of faith shall save the sick. Nyengetero unotenda uchapodza vanorwara. There are those who are sin sick. Pane vanorwara nezvivi. There are some who are sick health-wise. Pane vamwe vari kurwara pamwiri yavo. Amen. The prayer of faith shall save the sick. Munyengetera wokutenda uchaporesa vanorwara. We want to pray. Tirakunamata. Our precious pastors nevafudzi vedu vanodikanwa helping us, vachitibatsira. And you as a son and daughter of God, iwe semwanakomana nemwanasikana waMwari, pray that you may be free. Nyengetera kuti usunungurwe. Enforce the devil. Udza vakaipa nesimba. That in this meeting, kuti pamisangano uno, I want to be free. Tinoda kuva In vakasununguka. whatever lockdown you may be in. Pachero kusungwa kaungava uri makuri. Let us pray. Ngatinamata.